vanhu vatanga kutsoma advocate Nelson Chamisa zvekutotsoma zvekupa pressure zvezvi hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwataita paCoolen TV aiwa pakuda gun saluta nekuti nyaya yandiri kuuya nayo pano nhasi hazvina kumira zvakanaka. Advocate Nelson Chamisa vaposta pa Twitter pavo, pa WhatsApp channel yavo, pa Facebook, pa tingangoti ma social media platforms avo ese vanyora kuti think it to become it. Whatever you wish to become, just think it, act it, then watch and work it to manifest. Thought is the first act. Your thoughts and actions become your reality. Blessed weekend. Hashtag God is in it. Asi zvandazoona ipapo nekuti apa Advocate Nelson Chamisa vava nemessage iri right, message yekutokurudzira vanhu, yekutodzidzisawo vanhu, nekuti vamwe vanhu vanenge vasinyatsonzwisisa kuti zviupenyu zvinofamba sei. Pano zvabva zvatotanga mumwe ndobva nguva zvikanzi Mnangagwa will make all leaders of the opposition have a break in politics. I think they realize that they are dealing with a monster, so that they have to take a break probably and come back with a new strategies. It started with you, Mr. President. Now BT, and I am seeing Weshman you believe in politics towards 2028. Ndo mashoko atanga kubuda mungondo vati ndima iyi ine makata inotoda muchina muhombe. You have tried your best, Mr. Chamisa. I think you can try a church, maybe unogona kungobudirira. Wish you best of luck. Mumwe uyu unongoziva kuti vanhu vane pamuromo havamire kuda kuningirikina. Mumwe unobva ati thank you, and you too, Mr. President, you should become a man of action. Matiregerera mudhara. Mumwe akati be a pastor and a motivational speaker and quit politics, say. Mumwe uyu amene mafungiro ake kuti Advocate Nelson Chamisa vakakwita politics vanhu vacho vanenge vachidawo zvechange kana tushanduko munyika vanozosara nani. Amene mafungiro evamwe vanhu. Mumwe akati think of becoming the president, Mr. Chamisa. As far as the reality is concerned, you are not thinking hard. We have been waiting for so long. Mumwe uyu aitauro mafungiro ake. Mumwe akati before election I preached a lot about you to my brothers and sisters who didn't believe in your leadership. Now I can't even look on their faces. Anza ndakavaparidza zvisingaita ndichatokwanisa kutotaura navo kana kuti kuvatarisa because ndakutonyara ndizvo zviri kutaurika panapa. Mumwe akati timbotipayo chidimbu cheway forward takamirira 2028 here oro zvatovharana. Mumwe akati I think if they can put your face on the zig notes everyone will accept it and its value will increase. Mumwe akati ED is going to contest again 2028 for the third term. Mapasta mawana omana. Mumwe akati 5 years bar manyanyautsa mukana motivational speakers are never practical, sure. Mumwe akati even if it means to be the next president of Zim ndongano manjezi. Mumwe ari kupikisana nezvinhu zvavari kutaura izvi. Mumwe akati as a man thinks so he is. Powerful message as my poly SRC president. Mumwe akati so why weren't you thinking about becoming a president? We have been hoping to see you in office twice now. Mumwe ari kutaura zvaari kufunga ipapo. Mumwe akati very correct to some things, but I believe it's different when it comes to Zim politics. Mumwe zvikanzi musataure zvekuti zig redu rishaye value vachamisa kuti titambure muchida kupinda panyanga. This time tikusapota ikutongwa zvekuti yakapinda sei zvazvimwe. Mumwe uyu ane pfungwa dzekuningirina. I'm sure anenge abva kune rimwe side, but vanhu vakadaro hatinyanyise kuvapikisa nekuti ndo anenge ari mafungiro ake. Mumwe akati I think undipe chimuti changu ndo pengereka nacho 2 minutes without applying too much logic pachigandanga ndozo kuonawo kumberi uko panoda vanhu vakaverenga ana think hazviningirikine hazvishande. Mumwe akati in life if we need change we have to act. Nothing comes for free. Pamwe pacho hatiregei kuomesera Mwari. Mumwe akati say now that the election is over, isn't it good that
as leaders find each other and build a better Zimbabwe for the masses of Zimbabwe. Put your differences aside as leaders for the sake of Zimbabweans. Mumwe ari kutaurawo pfungwa dzake ndedzekuti vade kubatana kuti vamboshanda vese nezvinhu zviripo izvozvo. Mumwe akati hakufanirwa tichifamba in Tuku's voice. Taaboo nemastatement Mr. President kuvaraidza vanhu towards a vision 2030 chaiko kwamuri kuita. Mumwe akati Mr. President, deep down in your heart, pakati pemoyo chaipo, you know that Tendai Biti is not a sellout, but you enjoy that narrative to be thrown around in order to feel good. Mumwe ari kutaurawo zvake akupinzawo nyaya yana Biti. Mumwe akati Zimbabwe doesn't need motivational speakers, it needs guns. Inga Jesu wenyu akatomborowa vanhu muchechi 1. Mumwe akati hauna plan, ameno kuti ari kuti President Chamisa havana plan, iye sei asinawo plan. Iye kana achifunga kuti uyu Chamisa hana plan, iye ngawe neplan yake tiishandise nekuti Zimbabwe inoda plan. Nani ndizvo. Mumwe akati oh yes my president say. So muri Zimbabwe ma comments atizomapedza zvedu kumaverenga nekuti akawandisa, asi chinhu chandiri kuona pano ndechekuti vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Vakangoona munhu aposta post yake votanga kuda kutsoma cause vari kudhimanda maanswers, kuda kunzwisisa kuti what's the way forward. Tichaenderera kumberi here, pane zvimwe zvichaitika futi here, kana kuti toita sei nepatava senyika. Ndo zvinhu zviri kunyanyisa kuchemererwa nevanhu panapa vanhu veZimbabwe. But wokozoitawo vamwe vekuti vari kupawo pressure iri unnecessary. Hey iwo dai ngorobata pfuti wakadai. Vanonyazozviziva here vanhu kuti muZimbabwe munomu kwada kuti ubate pfuti kana kuti zvimwe zvisina musoro wese kutongovharirwa ka1 passport. Ndosoka muri kuona kuti advocate Nelson Chamisa kubva paakasirwa matomo yakubva pana tsvangira ipepe kusvika pari nhasi haasati ambosungwa. Why? Because anonyatsoziva system iri kushanda, matongerwo ayo kana kuti mashandire anoita this system. Ndo inini maonero andinozviita muri Zimbabwe. Inini I am Mr. Coolant. Tiri panapa zvedu pakuda gun salute. Nyaya tinoita dzekufambira zvekuti wega unoita kakugutsikana. Ndo nyaya ndana nhasi ndakakubatirai pachannel yenyu yeCoolant TV ndichiti vanhu vari kutsoma advocate Nelson Chamisa zviri unnecessary. Uri kuionawo sei nyaya iyi iri kuitika panapa? Tell me what you think in the comment section.